Kabudera matsamba ekuchipatara kuratidza kuti mwana uyu chokwadi akanga abatwa chibharo. Iye matauriro akaita akati ndakarepwa nekondomu. Asi pandakarepwa nekondomu vakabva vataura vakomana vada kuti tiende tese kujeni uyo anga arepirwa ichi muzukuru anzi kundosura chikichi. Ndakabatwa navanhu vaviri. Sekuru vabva vapfeka kondomu ndinda sekuru vapfeka kondomu. Ndakabatwa nemumwe wacho vachibva vandikwira. Sekuru vapedza izvozvo vakabva ndisiya ndemunhu anga kandibata uya vachibva vaenda. Saka mumwe wacho ainzi shamwari yavo yacho ndiani angasati kumutaura nezita. Nokuti amai vakakororwa nemukoma wakundishora chikichi wacho. Mukadzi uyu akarepwa uyo naamai vomwana uyu vandendana amai guru nani naamai nini. Saka kuti ndazoputisa zita uyu zvanga zvisingaita. Neshamwari yavo. Shamwari yangu ndozvakaita kuti ndizonzi aiwa munhu haana mhosva uzoshu. Shamwari yacho usingazivi kana vari sekuru wako ndisekuru wako kumhorisa ukanyatsa waona. Shamwari yavo yacho usingazivi zita rayo ndakataura kazita racho kuti achibudisa uye hazvichaita asi anga afurirwa ipapo. Ndopakasati aiwa ndakanzi nditaure sekuru nakundishura chikichi ina ndaurepwa. Pakasati kuti nyaya yangu irazwa. Hama neshamwari dzedu titambireiwo motiregerera. Pane zvizhinji kwazvo zvingatikonzera dzokera kuye kwatakabva. Tidzake mabasa nedzidzo yatakadzidza muche tose yakambani ingatitora isu. Dzimwe nguva hama dzedu dzotiramba nepekutangira tabashoiwa. Dzimwe nguva hama dzedu dzotiramba nepekutangira tabashoiwa. Yakajanuka tadzidza mabasa emuwebezilo namabasa musatibanane wotokotadziranuka tadzidza mabasa emuwebezilo namabasa musatibanane wotokotadziranuka. Kukuchingamidzai kwatiri kuita pano paZim Newsbeat TV zita ndinonzi Elizabeth Nyaguchi. Takukutendai netsigiro yese yamuri kutipa, tiri kuona muri kusubscribe, muri kulaika, muchiramba muchikomenda zvakare. Muzuva ranhasi tamboti aiwa regai tidzokere timbonotandara nehama dzedu neshamwari dziri kurarama dziri munzvimbo yejeri. Tiri pano pachikurube Maximum Prison. Nhasi tati aiwa regai timbononzwa nhau dzinenge dzakaita kuti hama dzedu dzipinde mukati meusungwa. Nasuno ndina baba vangu vaBernard Chiwenga vati aiwa regai mwanangu ndimbokutsanangurira maitikiro akaita nyaya yangu kuti ndizopiwa death penalty asi iko zvino ndakazoseva ndapiwa life in prison. Saka regai tinzwe my experiences kuti anga akamira sei kubva kudeath wakamirira zuva rekufa kwako. Zvanga zvakamira sei uye ndangariro dzaivarova dzakamira papi. Regai nditaure nababa ndinyatsonzwisisa kuti mhosva iyi yakavapinza muno kuti vazopiwa death kuzosvika palife in prison yakamira sei. Makadi Ndinofara hangu kana muchifarawo. Aiwa ine ndiri nani zita ndiani? Chiwenga Bernard. Chiwenga Bernard. Hongu. Aiwa tinotenda asi nhasi pana pane chiti baba vangu vachiwenga. Ndizozo. Naika. Hongu. Aiwa tinotendi. Wa. Naika. Asi pakadi zvapo pana. Pano pari nani? Naika. Hongu. Kana kunze uku kuri nani tiringodai nekudai. Handitika. Nesuwo tiringodarira tichienda. Muchazotiona saizvozvi. Mukatitengera mapirizi zvaita. Aiwa dzizvozvo baba. Ndida kuenda kumushande kupi baba? Kwamurewa. Kwamurewa pacho ndoziya kusvika kwana Chief Chinhanga kako kumutawatawo. Ndimane wembwa. Pamuchinjike. Pamuchinjike. Mangosvika pazara nyika pamabhodhi pai Ruzi Road ndinda madokera kundu kwangu. Pamuchinjike ndofunga ndakambokuenda last year panetsa nyaya dzesatanism. Ndakatombopa ticha ipapo. Paningapo. Panana ticha ndarirana nagurure. Mukono tichiziva ngandeti. Makasvika pamusha pangu chapamusoro papa ndipo papedu ipapo. Pane dzimba dzipamusoro. Naika. Aiwa tinotenda. Tichatombokudzokera nombonoudza variko kuti ndakaona baba imbo Pana mai kanyimba. Ndimai guru vangu tatogara pamwe chete ticha pangu chete mukoma ndwangu ari headmaster pamusanda headmaster. Omazo headmaster. Enda headmaster. Atati upenyu muona kuti unogona kutobva kunoita teacher wotosvika pakuita headmaster.
But I think kuti kuzvikoro kukwira kwacho malevels anenge ari nani. Anga ari nani. Mazuva ano vangotiwo nepo wasvika achievement yaunenge waita. Kuti kadigiri kako kana master kako ukazoenda kuona PhD unoramba uchingokwira. Kacho mazona uchade kudzidza. Vari kuti hazvichabhadhara but zvinobhadhara kwati zvakatibhadhara. Aiwa ndizvozvo baba. Ndira kunzwisisa baba makasiya mhuri yakakura sei kumba? Ndakasiya vana ndingangoti 6. 4 boys ne 2 girls. Ufuchi mumwe wacho akatozofuma manje musi wa3 April last year. This year. Chiri nematambudziko baba. Mungu. Ndira kunzwa baba tasangana nasi pano pamusha wechikurubi Maximum. Ndira kunzwa kuti baba vangu vachiwenga vakasvika sei munzvimbo ino? Panapa ndakasungwawo nemhosva yemedha. Ndobva ndatongwa death penalty. Ndandiri padeath row nguva yose. Saka muna May ndipo takadzokera kuma-resentencing chigove ichi chanzi napresident izvi hatichazvida kuzoona munyika munomu izvi. Ndo zvimwe chete izvo zvakaitwa mbuya nehanda izvi. Ndobva tabviswa papa ndichiuya panapa musi wa8 May. Gore rino ndapuwa life. Ndandiri mukondemu for 10 years. Ndingakuti 10 years ndikusvisa muna musi wa18 April. 18 October. Iyoyo. Ipapo patatarisa ipapa. Ndisvika 10 years. Saka urati ndakagara 9 point something. Ndiri padeath row. Chigara ndega. Ndikudzosei kumashure ndisanda kumudzai zvakawanda. Ndaunyazonzwa kuti medhai yakaparika sei? Medhai kunasura pamberi paMwari handakuipara. Asi kuti zvinhu zvanga ndakanetsa nemunin'ina wangu. Mudumbu ramai. Mudumbu maamai. Ine nhau yekuti ndaida kuenda nemwana wake kuchikoro. Mwana wangu aita Samuel. Saka iye aramba kutaurira mukadzi wake kuti mwana ndiwake. Aiti nini? Mwana ndiwangu sezvo ndinada kuenda naye kuchikoro. Pamuchinjika ipo paye, pamukaenda ipo paye. Ndipo aidzidza saka anga asaenda kuchikoro asina munhu anobhadhara. Saka ndanda kuticha kunyamondoro ko kumudzi ndikwananga ndave ikoko. Ndada kuenda nemwana wangu. Takatowirirana nemunin'ina wangu nehanzvadzi dzangu. Asi munin'ina wangu atadza kutaurira mukadzi wake chokwadi kuti mwana ndiwake. Asi mwana uyu aigara ndo vana vaye tinoti vana vemusango here? But kwandiri anga asiri mwana wemusango because akaitirwa mumusha imomo. Ndati ndakaenda kumusha aiuya kuzogara neni. Asisaende kuchikoro. But utaurira nemunin'ina wangu bva tawirirana. Asi aisada kubudira mukadzi wake saka ndobva azonditi ndakutakura mwana uyoyo. Mukadzi wacho in fact mukadzi wacho akapopota akunopopota madzimai angu. Kuti mwana wangu ndimurume wenyu muda kuenda naye chichi. Anga se mwana munin'ina wake uyu wa Philip, munin'ina wangu Philip. Angada asina kuita kuda kuenda naye. Saka ndangoti ndenda ndatomutengera fomu pamwe chete ndinotanga kanza nemwana wangu anzi Ronald. Anga papa anga akura sei? Anga around 10 11 years. Anga kugara ega mai kwanga kutorwa mumwe murume ungasada kumuona. Anzi Anisu. Saka ndasiya mwana uyo. Ndasiya mwana uyo. Ndokubva pazoitika mukadzi wenda ndakazotaurira hama dzacho kuti mwana achakwanisa mutakura. Iwe mukadzi utanga waurira nemurume wako. Tanga maurirana. Mutaurira mukadzi wacho kuti azive kuti mwana uyo ndiwani? Ndiwake iyi. Ndomutakura mwana uyo. Ndienda naye kuchikoro. Uniform ndatotenga nebhuzi zvese. Ndatotenga. Anga musikana? Mukomana. Wanga watenza nemumwe wangu. Wanga musiyana nemadhays naanonzi Ronald wacho. Saka ndamusiya paipa mukadzi akazogumbuka avaenda kumaintenance. Ndazodzoka. Munin'ina wangu akati inini ndakatuma mukadzi kuti aende kumaintenance. Sei ndakasiya mwana uyo. Tatanga kurwa. Musi watakarwa iwo ndipo akanditi uchafira kujeri. Saka mazvona. Zvadaro uchafira kujeri. Ndangoti pamwe semunhu angada kuenda asina kudhakwa. Ndobva ndangosiyana nazvo. Then pamwe muna April pambari pa-exit musi wa25 May. 25 May ndadzokera kumusha. Ndopasvikaitika zvinhu izvozvo. Ndazodzokera kuchikoro 2015. Ndazodzokera kuchikoro. Ndangoti gare kwavuka zvisvika mupurisa aiti hanzi ndakarepa. Ndakarepa rini? Musi wainzi ndakarepa ndiri kuenda sports kumuzi.
musi wa 27 June ndipana ndakaripa yanga iri Friday ndakatinge tiri asi ndakazouya kwamura 100 Bottlestone Night Club nimwe mukadzi wangu wechipiri anga ari ikoko handa kusvika kumusha kwandanzi akaripira kwacho munhu andanzi akaripa aitamba neshamwari dzake dzanga dziri vana vemuning'ina wangu iye kwamuri makavati waona vanenge vatori vana vanga vari vana vangu ndindati vachengeta vatogara namai vangu ndindati vachengeta inini saka musikana waitamba naye ndingangoti anga ari muzukuru kweza mbuya vake namai vangu aita namukomana muning'ina ndobva ndanzi ndamuripa ndatonga ndatorwa pachikoro ndobva ndaenda kupolisi ndaenda polisi ndobva ndaenda kukoti koti ndobva ndanzi apply bail to high court asi nobvedzo 3 days bail richibva rabuda ndobva ndadzokera hangu basa mwana iyeyo nyaya yakatenda koti yakatonzi yapera mwana atoti aiwa ndakafurirwa nana akutaura muning'ina wangu iyeyo nemwana womukoma wangu inini akambenga asungwa nenyaya yarep ini ndingana ndiri witness ini pandanga ndairasa panyaya iyoyoka tanga tataura nechi nemwana wangu iyoyo nemukadzi nemunhu anga arepirwa chi mukadzi anga ari muzukuru tada kuripisana chi mumba takati aiwa tokuripa saka uyu pakaramba kuripa pfuma yaya yanga yataurwa iye aenda kukotu handiti ini pandakadaidzwa paipaka ndakasvika ndichitofunza ndikutonotora mwana womukoma wangu aita se ndakatonosuka ndichitaura ndichiti aiwa uyu nyaya takaipedza kumba sikazonda kuisa munhu mhosva kusaziva matare takaipedza kumba nyaya ndatoya kuzomutora mombe yaidiwa nemuzukuru taano nayo mbudzi yandakataura ndichabviso taanayo achibva abatwa nemhosva asi abatwa nemhosva ipapo takazokiyawo achibva abuda angatopiwa here mutongo wake anga asati saka akazobuda taitowira asi yaitaura kuti vamudikiwa vakandiputitsira kukoti saka ndichavaputitsirawo saka pakanga ita tension hatazokwanisa kuwirirana namukomana pamwe naadzimai wacho kana musi wandikaenda kukoti wacho vakandibvunza kuti kwaiwaingei ndati aiwa kaenda uyazopupurika zvatikawirirana handiti ndakazotora mukomana kwa zvatikawirirana kazvezi kuti haifanira kusungwa nokuti nyaya takatigadzisa kudhara sikazoti vachatiti ko maigadzira mamuriro anaani tikati aiwa taita zvepamusha because zvanga zvaitika musha medu saka ndopanga pandidakaracho zvapera zvaizvo zvanditika ndapuwa bail ndakadzokera kuchikoro bail rangu ranga singandilimite kudzokera kumba ndakwanisa hangu kudzokera kumba asi nemusi nyaya yapera mwana uye akataura pakapera nyaya abvunzurudzwa nzani handamborepwa ndakafurirwa so saka ndinofunga ndakatauriswa inini ndakati nini vakomana vananyangadza unhu hwangu nezita rangu vanofanira kundiripa ndadonga vamhangarira saka pana mbopedza nyaya yakapera musi wa 30 September musi wa 18 October achibva asungwa achibva aurawa usiku muning'ina wenyu uya Philip aiyo musikana uyoyo kurepwa uyo ainzi vaidambayo ndobva aurawa usiku wacho saka vasikana vaya vana vaya ndokazoti munhu atikaona isusu anga wawa usiku atakaona kunge baba mukuru munhu akaswera achitifuza asi vasikana ivava vanoziva munhu akaura zvavo nokuti vakaswera vachichengetedza mwana uye nebridge vakatombotiza baba mukuru vake vanga ari ticha vakatomboatiza vari vese vakaswera vanaye kusvika pakupondwa kwake vanga vanaye anga ari pamapolisi akazozi 14 years but she was 16 years she was 16 years old saka ndiyo nyaya yandakatongerwa chinzi wakauraya maina iwo ndo nenyaya yangaona ichi kumatare saka zvikakurwadza iwewe wasvika pakuponda mwana tozoti kana nyaya yakutopiwa mutongo saizvozvo mwana anenge atonotariswa kaononga onzi akakanganiswa here zvichida pakabuda here matsamba ekuchipatara kuratidza kuti mwana uyu chokwadi akanga abatwa chibharo iye matauriro akaita akati ndakarepwa nekondomu asi pandikarepa nekondomu vakabva vataura vakomana vada kuti tiende tese kujeni uye anga arepirwa ichi muzukuru anzi kundosura chikichi ndakabatwa navanhu vaviri sekuru vabva vapfeka kondomu ndindanzi sekuru vapfeka kondomu ndakabatwa nemumwe wacho vachibva vandikwira sekuru vapedza izvozvo vakabva vandisiya ndemunhu anga kandibata uya vachibva vaenda saka mumwe wacho ainzi shamwari yavo yacho ndiani angasingadi kumutaurira nezita nokuti amai vakakarorwa chi nemukoma wakundishora chigiji wacho iyeyo mukadzi uyu akarepwa uyo
naamai vomwana uyu vanditendera nji amai guru nani naamai nini. Saka kuti razokudisa zita uyu zvanga zvisingaita neshamwari yavo. Shamwari yangu ndozvakaita kuti ndizonzi aiwa munhu haana mhosva uzoshu. Shamwari yacho yausingazivi kana vari sekuru wako ichi ndisekuru wako kumhuri tsauka nyatsowaona. Shamwari yavo yacho usingazivi zita rayo ndakataura kazita racho kuti achibudisa uye hazvichaiti asi anga afurirwa ipapo. Ndopakasa kuti aiwa ndakanzi nditaure sekuru nakundishura chikiji ina ndaurepwa pakasati kuti nyaya yangu irazwa. Mazonzwa imimi sekuru muri kuchikoro zvenyu mazonzwa shoko rasvika aiwa munhu akaurayasa nezuro ndanga ndiri kuchikoro ndandanesana nemukadzi wangu kwamurevo. Saka ndanga ndisambude mukadzi ndada kutomirisa kumusha kwavo kuzumba. mamarotsvaga mumwe sekuru mnyowani aiwa kwangusukusi hangu azimani andira vamwe vakuru angakunetsa because pane zvinhu zvakakuitika pabhotosori ipapo nematati club ipapo. Pane zvinhu zvakakuitika mabva henyu kumba manetsana adzimai mama kuchikoro. Ndatofonera adzimai vangu panhau uyu vari mukati ndemuningini wangu uye vari mukati because ndokazondifonera kuti chiuya usandicherega kunditsvaga ndada kuenda kumusha kwavo. Ndakadatomboenda kumusha kwavo chiregedza kuenda kumusha kuchiuya kunight club tisangane tozokwira tisi takuenda kumusha kwavo. Saka ndakatosiya ndatotaura kuchikoro iri sande kuti ndakuenda manda ndisi kuenda kumbonisa mukadzi wangu kumusha kwake. Ndo musi watikaenda ndichienda ndichisvika mamureo achibva andifonera munhu maakupiko ndikati andamamurevo naitodya zvangu sadza kuCBZ tusasu wabhengo. Ndipo paka ndiri uyai ndibva hanzi angatisane kwanhewembe unoza kwanhewembe zasukuta kwana mulanga kwekwe pandanosvika kwekwe zvinzi handiendi kwandava tiende kuzumba pandava muna asiko zvikanzi aiwa ndiri kumusoro uyai nechekumusoro ndaenda kumusoro kwanhu vandamusha ndakazomona achindifonera foni yangu toringa pandaona kuti uyu vandatodzemba ndatozomanya pangari haana kuti tiende kumashops vataenda mupaki mamureo mewe mukapaki kakatasa pana siyamwa yakai ipo paya ndoba tikagara kwenguva ndichiti handiskanzi aiwa mirai pana anonzi ndebele mupurisa ndoda imwe firiji ndisime firiji ndikati zvandamuona kati akuenda aitoziva dhiri ranga raitika mwana wangu musikana anga ari kumasvingo iwa ndikuti akazofa uyo ndopa akanifanira kuti baba makamboenda kumusha rino zuru ndikati ndakuenda kumusha zvikanzi musikana uya akambenge akusungisai wewe aikunzi akaurayiwa neunidentified gang nezuro ndafunirwa naambuya kati handisi kuzivanisana ndamuenda kumusha mukadzi wananga ndini akabva atanga kuchema zvikanzi nyaya haindisii ende akwasishokudi titese titese akatogara akagara apa indagara pana mupaki matiri kamo zvikanzi nyaya haindisii ko iwo pane zvari kuziva here nyaya haisikunsendi ndiye mukadzi akabva azondidaidzira mapurisa that same day achiti akuenda chimanya kuti tienda kune vanhu vakawanda kushopu chimena ndotora zvinhu zvangu titase tiende pakaenda kumba kwavo kushopu kweno havanotononoke kudzoka vandada kuteera pana kuteera vandafona zvikanzi aiwa ndikuuya mufiriji yauya zvakazodai ndikati chiuya bhazi rekuenda kumba kwenyu ndaasina motikari ipapo rapfuura hatidi kusvika kumba kwavanhu manheru zvinhu zvanadatinga grosa nadatinga kaikai anga anako ndobva atuwa navamwe anonzi menyabinda vachingosvika pandiri bva tatanga kufamba kuti handi ndakutotira pai pamenyabinda ndichita achiyengwa siyama ndipo mari chichi mune mari yakawanda ndipewo mari ndakangoti kana motikari chimwe yada kutonditsika mumakumbo atotori mapurisa ndatoshamisa kuti ava vada kunditsika ndaita ziko watobuda kuseri kunokuseri mukadzi wangu uyoyo apfuura adzoka ndandireti ibhegi nandinaro ndatobatana mapurisa pinda mukadzi abva nyepedza kupenga pa ndakazoziva kuti ndiye because pane zvakazowanda zvakazaitika mumashure zvozvo vasadzira mapurisa siye murume haziriye ko haziriye aita sika ndandizoti chii anonzi haziriye aiwa anyaya yavarume is just a suspect haisi vakadzi oibhegi romurume wenyu bvatora bhegi rangu nefoni yanga bvatotora vanaenda kuchitokisi makatakura mubva maendwa nemi kupi makaenda nemi pamurehwa pairi kana asi chaka ndikazoziva kuti mukadzi wangu ndiri handisungisa idhiri raitikari haana kuya the following day akasvika the third day ndasungwa asvika akasvika tiri mufenzi angovhurwa akauya nedrink
ratangatambotenga riida kuenda kuzumbariye alisa muchibhotoro drink che1 liter nesadza ranga riklight netii nechingwa changa chaka hafu yanga iswa mazai achibva waya nazvo asvika paya patavhurirwa mufenzi memo yandiri ndichitofarira kuti madhama waita sevauya mupurisa achibva waya but mupurisa wananga ari munin'ina weimwe shamwari yangu anonzi Mudhimba wandakambonovika kubhinga wasvika achibva ati ndauya ngatitaureke zvanzi aiwa ndambotaura nomupurisa imakati ndozana nemusikana webasa achibva atora nemupurisa weyo achibva waenda 70 meters away from pandanga ndiri chingwa nezvizvezvi zvakazorwarisa vanhu kazi vamwe vakatofa zvinhu izvi indatsamwoisha njira dzandibata kumukadzi wangu angabva nomupurisa wechichi but mufanira kunyepedzera kundifurira kuti chichichichichi shanzi zabata ndaramba chikafu chii pakatofiwa panhau nechingwa ichocho nechingwa nekelati yanga yauya kaiya pakafiwa apa nedringi reri pakafiwa chakafamba sei chingwa imi mane shanja muchakwanise kudya apa mudziso rungotarisa office boys akati blazi utofanira nzara wacho ada kudya todya kazo ndikati harova yako mani ndo vanhu vakazopindana netsekwenda ndazotorwa nemapurisa zvikanzi mupurisa waya akazonditeera asi pandakatorwa nguva yese vaita fanga mafriends angu mupurisa akandisunga ndiwaiti sekuru ndichimbotengera aitoti mukadzi wangu aitoti sekuru waya akatora wawatora 8 course but makosi akatora nasekuru ndiye mupurisa akazondisunga ndiye mupurisa akazondirova anga achinzwa chakuita zvebasa ndakazonorohwako siwa ndatorwa iwoyo ndanorohwa ndakanzi tikuisa madzi mumakumbo zvangu asati amboita because mukadzi angataura zvaangataura zvazi kumusana ndaenda kwekwe ndanotsika pawebridge ndanorohwa handakarohwa asi mhosva ndakangobvira ndaramba kuti handizivi mhosva ende zvisvo handakuipara ndotonzwawo tsitsi kuti mwana wacho akafayo ndotonzwawo tsitsi aitotamba nemwana wangu kavana munin'ina wanguyo plus ati kumba kwaamai yangu ndokwaatienda ndobva ndangonzi ndakagara gore kwamureva vandazoendaitwa bondawoko mwana wangu uyoya vana vemunin'ina wangu vaviri vaya vakachivitinisa kuti takaona bamukuru takaona munhu atikaona aitafanira bamukuru nemumwe auya akaita zvokutengwa nemapurisa mwana womukoma wangu futi ndingangoti mwana womukadzi womukoma wangu anga afa zvake abva ati mwana wamapurisa asi kozvinoza kuti achikwati kuti aipape tanga tanzisu tanga nemupurisa kana manga muroverera uyu nabenjamin tamangani manga muroverera mukomana murume tokupinzai basa kupolisi nemwana womukoma wangu musikana anochengetai wacho anga aita A-level ndichimudzidzisa ndini futi pachikoro pangu futi inini asi ipapo vakazenge musi wandikarova baba wavo vakandituka kuti ndine mushonga ndini toda kuti vasaenda kubasa ndini sikatoti varoorwe ndine chikwambo pakataura zvinhu zvakawanda zvapo ipapo saka ndingangoti ndo materials kana chivandawani vandasanganawo nazvo handina kumbopedza nguva kutonga wandikaitwa ndakauya musi wa3 November ndopamakatongwa musi wa3 November ndopandikapuwa mapepa kuti ndiuye kuno chibva ndaya musi wa3 November wachewo musi wa4 yanga yaSaturday 3 November yanga ri China 4 Friday 5 Saturday 6 ndibva ndabva kwamurehwa ndakuya kuno kwamurehwa sokuti gweta rangu handawana mukana wekuti ndirione ndikatozoona nyaya yatokika ainzi tapikwa muchine ripi angatienda kuNamibia kwarwara mukadzi wake ndakapuwa mastate lawyers iwavo nyaya yabva yatanga kukika musi wemande musi wa7 handambopuwa nguva yakati musi wa7 handatorwa sentence nejudgment zvese death penalty ndakatoseka zvangu ndakatoseka zvangu sei panguva iyoyo ndozoti ndonguva yakaomarara uri mukoti ipapo pandakanzi death penalty pachirohwa pachinzi officers on duty chichichi pachimukwanisa oiye kamukadzi kaikaya ndakatosika zvangu mukadzi interpreter anga ari papapoyo aitiinterpreta kuti matongerwa rufu chichichichi ndakatomuti iwe suduruka manditotaurwa munhu here zviri handisimomi ndakutosika zvangu aswiti kahe ndazoenda ku Central B1 maximum security ndakachengedzwa nevakomana iwawe ari papa ndapinda mukati meme ndakuzogariswa mangu mananga ndiri
ndopazi ndakatanga kuvhiringa ipapo ndakatanga kuona kuti upenyu hwashanduka watanga uchinozoreflecta manje kuti zvaitaura zvezve kuti ndangoti aiwa ndongofa die that way no problem saka taramba tingoda vemachechi vakauya ndotenda mbuya kana yangwa wekucelebration ukadambukorwa huko vakauya kandibatsira zvakanyanya ndakadevelopa shuga asi bp ndanga ndinayo zvangu ndakaita asthma ndakaita pulmonary artery disease inoshandiswa neinhela ndirimo saka takagara chikafu chainetsanetsawo zvanga zviri nani tikazoto gare pandakanyanyorwadziwa pakanzina former president kunzi vanhu vanyanya kuurayiwa saka vakomana vana hama dzavo endai munoona hama dzenyu kujeta uda kuatasi ada kuadambo rangu anoswa 2 November 2017 vari kuheroes dai munanga kwanga ari pano mazata ari kuchengetera vanhu vakatumira rufuta vada kuvauraya endai munoona hama dzenyu ipapo ndo pandakanyatsoona moto mangwana achikuseni chibhaketi changu changa chiri papo ndakafamba ndakachizaza ndizoti tsvina yakabva kupi ndakanyatsoona zveshuwa here ndaakufa apo kangwana kangu kangaita 6 units grade 7 mumwe wacho mukomana angaita 15 points anganyora ipapo ndakanyatsoona maziso achivhara ndakufa songobana ndakunamata manje chigoveche chakaita ndizive mwarika wakamirira manje ndakunamata zvekuenda kachaizvo izvo zvekutaura kuno kuti ndiamfik diploma nehemabible institution diploma ndinaro peace education ndinayo ezeko gutu ndinaro futi certificate ndino madiploma zvechechi chetika ndakuti mwari zvimwe zvese zvansine nazvo ndada kuona nzvimbo yekudenga ndini Bharabhasi akafa naJesu yeyo ndakuchitendokera zvangu papi ndakatobhabhatidzwa kuona denga ndozvanachiseka manje ndichiudza vamwe wangu ndichiti muri kuona madhoo aya anonyatsoratidza denga uchinditi wakamboona denga here ndikati pamuchasvika kudenga kune madhoo aya ndabva ndatofunga ipapa muchindiudza kuti ndakuta kuona denga manje ndakuona denga zvekuti mavhizita ndaita kana achiuya ndaitoziva kuti ndaitotaura shamwari dzangu kuti nhasi ndikuwana vhizita ndatota izvozvo aizoya hakasiri yewa ndatota chaiyo chaiyo asi vhizita raitosvika right zvadaro zvezvi takungotya kufa kakwekwe handizvo tikazonzonzi munangagwatiza kati manje vakomana vamunangagwazvawatiza ndiwo wainzi vanga vakabata mapepa edu vanga vasikada kuti tiurawe zvino vakomana takati vakomana ngatigarei pasi ngatinamatire murume anga akashinga zvino zvada kuitwa pachipoya ane rudzi bonyongwe akatya kupinda so tikafanira mugarira tanzigarira nakusanchechi paakangosvika kupinda paipai achitiona akabva atiza bonyongoyo takaedza kumukuvira kuti aiwa tiregerewo vamwe takakanganisa mhosva kana waamujeri kutaura kuti handa kuipara hazvibatsiri unenge kuti dzandikapara idzodzi dzimwe dzandikapara ndisingabatwa panenge taisenza musikuru kwangu panguva yebhol kwayo ndangotora ndinanga ndimasanga ndangotora kesi masaga zvibholga zvibhinzi ingodaro zvinguru zvingona ndavada nemusoro rwaheadmaster ngawaheadmaster ngazivese kuti munguru wengani dzafa panapa ndisina kuona musoro andimuona zvinhu zviri kuitika wangoti ndakuripira ziya saka takazongonzwa change gate pamwembo iye makusena takafuma tichifara kuti mugabe wangaita kutori hapasina hatichaziva kuti achauya president achange akamira sei tozonzwa time vadzoka vamunangagwa takapururudza takati ndiye mese yakao ndiye munhu akutipinza manje munenge mukenani patasirwa namozisi apo takusirwa mukenani nandi najoshua ende zvishua zvakaitika saizvozvo takangonzwanzi aiwa chada kubviswa mangu vangu takati vanobvisa vangati havabvise vangati bviswe takati anobvisa murume uyo anobvisa saka nokudaro musi wa31 December 2024 chikafu chanzi aiwa tachiscratcha makudzikira masentencing vanhu kumba kwatombotaunzi chascratchwa ndakatomboigirwa sutu kairi zvikanzi totenda munanga
Ndikazoti aiwa hatisi kuenda kumba tichienda kumaresendensinga asi pawatichitsa ipapa pakanaka ende patakasirwa pacho pakanaka. Asi pakaya shoko riro makanzwa sei muchibva kudhedzi iko zvinoya kunzi live makanzwa sei pa nanhasi ndiri kuchingonzwa manyukunyuku chinzwa manyukunyuku. Pane pandanga ndasiya zvangu ndiri ikoko patanga takupiwawo 2 hours ndakaita chikoro changu saka sana mumwe mukomana atouya panonzi Dasmira auya akabata artifacts zvaka ndakamuticha kubva grade 1 kusvika form 4. Grade 1 ndaingubhanja grade 1 kusvika grade 7 ndofunga ndakanguticha zve3 years. Ku O level ndakamuticha futi almost 2 years. Mamuchemumati panapa Aiwa ndiri kuchikoro ndemikoko kusvikira HQ atozonzi vana kune munhu ari kudzidzisa ndatomusa chikoro munenge mubiwo mataigaremo maigara mumakondemo ndiri headmaster imomo ndangotsvaga vanhu vanibatsira but ndaiconcentrate nevanhu vaida zvechikoro vandainyatsoona kuti havanda need ndakavadzidzisa kusvika takazotenderwa kunzi vainzi mabhinya adzizeka tanga tabvumira kubva kumusoro kunzi ngavachidzidzisa ndinanga ndamusa chikoro chacho ine vamaita headmaster futi ndinanga ndiri headmaster wacho even imuno mwandiri mudiwa rumando ndini headmaster wacho futi. chigaro chenyu chakutera ndinongobata kwese ndakabata uko ndienda futi kubible study vanhu vangu vachiti afika iko zviri tikuita parizo takapedza inonzi prison jeni maserifikezi asati auya tiri kuita faith ministries izvozvo madiploma achiti aringouya kana zvokuti nhasi ndakafa nhasi handichatyi umambo kudenga ukanimirira mhuri dzangu tozinamatira vanhu vachingotavo zvakanaka anenge afa afawo zvake asi zvinhu zvakandinakira. samainzwa sei tozoti zvinhu zvakaoma kuti utange kudzidzisa vanhu vakuru ende wawangosangana navo ende hausi kuziva munhu background yake unonge usingatoizive ende vamwe vanotonyara kuti vati ndakagumira kana form 2 kana kuti ndakagumira grade 5 ndaisada hangu zvechikoro vamwe vanonga zvino vabereki ndakani kuchikoro achiti aiwa kana imota huya makaunganidza vanhu vese vavo mukati navo chuya indikudzidzisei kunewo zvandinokwanisa tione kuti tinosvika papi zvava zvakakuomerai sei imimi? Hazvina kunyanya kundiomera matangana ndikazviita nofunga muchaita mukomana wacho muchamuona anzi Dasmira Tavhore rasimudzana roko chitafukana pane zvatakataurirana ndichiti kana tichinge tabuda tozodai kuda kurimirana nditirakita tozorima purazi ane purazi tozorima purazi kwakwe kurafingorako but asaindirana pasi panakwana signature yake ndakati shamwari wandijuta ka hazvitaure chinhu kazvanyora paizvo sikazaina ndaenda kuchikoro inini kana gumbura pana ndiri gumbura satani ndikambogara visina gumbura kona akamboda kundiita sekundidzidzisa ndaenda kuchikoro inini saka ndikakubatsira unoda here ndikudzidzisa iyo zvinonzi kuti tanga from kutenderedza ndiye wandikatanga naye akandibudira pachino ndakaita naye vamwe zvakavanakidza vazhinji vaiti ndakaita form 4 ndota A-level hapana chaionekwa ndakaita grade 7 ndakutangana kupa grade 5 hapana chaionekwa saka ndivo vamwe vaizotidza chikoro asi vaitaura chokwadi palevel yaakasira ndabva ndati ngatitengere pasi hapana kumhanyira tiri pajeri tangamhanyira topuwa chikepe hapana chekumhanyira ndipei nguva ndakadzidza basa rekudzidzisa I am a qualified teacher ndine patience dzacho ndakavadzidzisa vazhinji vakaita but unfortunately enough this year vaifanira kunyora saka havana kukwanisa kurejista kwainza enrollment yegrade 7 yanga iri shoma saka vamwe vakasina Bulawayo vamwe vakasarawo panapa saka ndokuparira kukaita chikoro changu asi ndasvika kunoku pana wandikabatsira kuti degree ari panapa anodzi vari kueducation pakauya achindora kanza tungamira chikoro ichi saka vari kueducation panapa saka ndakabva ndangonzi ndiite headmaster ikoko saka ndiri kubata kubva kumabeginners kusvika ku-A-level ndichidzokera kuti vari kuita bible study. Makapinda kuno kumakauya rini this year? Ndakauya musi wa8 May This year. Kurekota msati mane vanyora so far. Asati. But ivo vana vacho vanhu kudzidzisa vari kutaura kuti aiwa staff yamuri kuofa muri kuyazotipa chazvo because ndandira mabhuku andakatengerwa napichi ndiri mabhuku akawandisa ndemacardbooks napichi metro pichika David Pitch a new curriculum 5.1 module
ndo andikwa iyo stuff chaichai. Saka chikoro chine vanhu vangani? So far vanoda vachiri vashoma 155 vashoma here baba? va grade 1 kusvika form 6. Tine vamwe futa kuita mechanics asi aneti kuone mumwe kuti inini. Mabasa akanaka. Ndinoda kunzwa besides ndanzwa zvebhaibheri, ndanzwa zvekudzidzisa, pane here mamwe mabasa emaoko amuri kukwanisa kuitawo muri panapa? Iya, ndinoumba futi izvi. Iye wandiri kudhazi metavhoro wandi ndatomudzidzisa nati tiri kucentral ndakatenga ndiri kukambani yangu ndaitozivikanwa kunzi ndini mukuru vako mwana ndaitenga mapendi metro picho wandiri kutaura David picho aitengera futi pendi ndindaisusa mapendi musati tichiisa mapendi saka ndinoumba futi izvizvi handiri mungonzwa zvinzi hapana chinhu chino recycling handi makainzwa marara aya sadza rinenge rasara riyari zogadzira sadza nemakadhibhokisi nemapepa totakuya tosanganisana sadza ritoakuya toita pesi chotanga kumbo mukati umu munenge mune mapepa munoburi mukati umu totoisa tozozvisa zviri mapepa zvacho asi hachitorime chinhu ichochichi chamuri kuona ichi. Samakazvidzidza sei imimi kuti muzozoti sadza tikaribatanidza zvinozobata alright. Ndinotonzwa kuti majesu atikaita iziya ndeye kuti unongodhura kuti maepo aiwa takatoita zvese izvozvizvi nekutobhainda mabhuku zvese ndotokwanisa kubhainda. Saka zvinotora nguva yakareba sei kuti muzopedza kugadzira shumba? Chinononosa ndechekuti kana uchitonhora chinonoka kuoma asi kana uchipisawo ngatinge chipazi 4-5 days chinge chaoma chozokweshwa chobva chazopendwa saizvozvizvi. Tasvika panguva yemaseo munozochitengesa zvakadii? Rehab ndo basa ravo zvinotengeswa saicho chinotengeswa zvinhu zvakachipa tinge tiwo shuga takatomwa paketi mairi eshuga ukawana bo tengesa zvainogona kutengesa mari yakanda zvekuti osvika $10. Saka zvakubatsira zvakadii kuita basa remo? Zvinobatsira izvi hauzonyanyi save kumba sipo kunoenda ka sefu unotengawo sefu because mari kana ichinge yawe nochengetwa kurehab ndo vanozotengera zvinhu zvatinge tichida kana magumbezi echa vanotenga kana hembe idzo vanotitengera kana kamari kako kangoti kurei. Saka munonga hamuna chinhu chinoweswa mapepa akaraswa aya ashandiswa mabhuku ashandiswa navana havasakwanisa kurivhazai takuya sadza rasiwa ri hariraswi takutori kuya watoti chinotenge domboso hachipwanyika tikungorira nokuti pane buri mukati umu. Saka zvino vanganwa madzidzisawo izvi panapa vapo musofa mune 17 kusanganisana neiwo andinaiwo asi uyo akazodzidzira tichiruku central. Pane chirongwa chakaparurwa neZimbabwe Prisons and Correctional Service, chirongwa chemafamily week. Bosezoti vaingoona toti hama yenyu inenge iri mukati meusungwa mongonoiona mukanzwa kuti nhasi zuva rekunoona hama dzedu toenda tonovaona nepasaidhi apo tichivaona, asi ko zvino family week ikanzi kune family week munhu wese totopinda toita sei toonana tospenda svondo rese kana muchida kutokwanisa kuuya svondo rese muchiuya. Imimi wamafamily week aya akakukosherai zvakadii uye hama dziri kuuya? Mafamily week akatikoshera zvakanyanya, akatangwa zvaona Asmond asi ava vaMoses ningi vanonzi Moses ana komishina wada Chihovu vakazofamba an extra mile because tiri kuaita 3 times a year, 3 times a year, Monday to Sunday, 7 days. Saka zvakanyanya kutikoshera nokuti mukana asina chitupa vana vese vana adiki kacheche vari kupinda tokurukura ndakuchiwana mukana wekukansela vana nenyaya yemadrugs zvikomana zviya nenyaya yemadrugs kusiyana nemadrugs zvakazodai zvinodai zvozodai tine mukana unazotaurawo uno mukanawo kuhagiwa amai kunyange zvava vachembera asi unovaradzawo rudo kuti aiwa chengetai musha ndiri kuno ndichauya chete one day ndichauya. Joseph akazombozviita asi akadzoka kumusha. Joseph mubhaibheri uya akatisana vakoma wake uya
ndichauya chete chivaratidza rudo ndo vanozochemazva kuti ainge muri kutofara taiwa tatojaira takutouya izvo zvekufa zvezvo zvakatopera zvezvo zvakarambwa navamunangagwa zvezvo vakati hapana nzvimbo inofanira kusarira shure vakatipindira kukondemo vakati budai vakomana ende kune vamwewo tongorangwarangawo zvishoma shoma todzokera musociety. Tinoziva kuti kunzoko vanhu vane muono wejeri wakasiyana siyana. Kune vamwe vanoti kujeri ukasvika kujeri watofa. Kukangopinda kujeri chete uri kunodya sadza rine simenti, sadza rakasangana nemadhaka. Ndira kunzwa imimi ndiri kukuonai kudai makasvika svika kudai. Ii sadza rine simenti here? Nyama yapo futika pajeri. Pakudya nyama? Pakudya nyama zvisina mbotikwa pana mugabe. Apa tikudya nyama. Beef tukuro, chicken tukuro, tea hobvu neDCK chingwa. Chingwa chinodovi majarini. Saka izvozvo vanhu vanotaura kunze zveshuwo. Asi kana tichinge taenda kumba tichane matauriro asi hatisi kuda kuti vanhu vauye kuno. Seni zvangu. Kunze kwakaoma. Seni zvangu inini. Kana ndaenda panze handinenge ndichifamba ndichitoparidza community based nemachechi chitaurira vana vadiki nemaidzi kuti senene zvinodhaka ujera hakuna kunaka. Kwete kuti unodya sadza nesimenti aiwa totodya sadza rinopisa. Kana inini vandakapinda kwekwe kwandataura kwekwe 3 days ndakudya kumba chatira chikabva ndakudya ndakazoona kachora achidya ndikati vakomana sadza rine simenti kai kanzi vakazwana ndizvozvo rova mudhara tumuzuva chete ndakazoona kana pana hakuna zvakadaro. Kutya nagogo akautarisai. Aiwa. Wakati iwe muzukuru kayo. Ana gogo. Shamwari dzedu veri hapo. Twatotaura makuwa ka. Veri hapo. Makuwa ese kuti ndisonzwa zvakanaka tikiri mapirizi. Anotisingira. Ndo vedu chaiwo. Ndonotengesa zvinhu izvi. Okay. Aiwa. Ndo vedu chaiwo. Plus generally nema officers tinokama wakanaka. Ndovanaida kutosvika papo muri kugara sei. Naka. Zvinhu zvingaome zvazvo. Asi ukama hwedu hayo koche koche. Wakanzi kwanzi panozoitawo mumwe azonzi punishment akanga azorohosha mubiri. Nesuwo tesenge tatoona kuti autotadziwa nokugara tese. Zvekuti vamwe vane vasina mwoyo murefu vanotozopedzera kutorova ndiwo kuti uda kutokangisa kugara. Kuti tine vanhu vakadaro. Tikuti vamwe vanorwarawo futi. Tinavo vanhu vakadaro. Asi tinokwanisa kudzidza. Society muzamu society rotoziva kuti ndanaanikika vaya ava ndananacho mukobodo kama vajairei. Kuna vanhu vakadaro. Asi takagara zvakanaka. Zvakanakisa. Kana ukamboonye wakanaka chete. Bosi ndova munoswera navo kana gogo nanasekuru. Ndovatogara hatina need yekuti tivengana navo. Aiwa. Ndo hama dzedu dzepedyo. Kana ukarwara ndovatodaidza sekuru. Handisizwa zvakati. Ndinganyanya kutaurira mumwe mubhanditi mumwe wangu. Mumwe musungu. Mazuva ano hatichati mabhanditi vamwe vasungwa. Nokuti kana ndakanzi mubhanditi ndozwa kuti kwadziva zvisingaiti. Ndopamazita achida kuti mubva majekesa imimi muri imi kuti muchiri kumada here. Ndinonzi musungwa. Ndiri musungwa ine. Saka handifarire kuti musungwa aitwe zvisirizvo. Togara zvakanaka totsurana. Fanaka pandiri inini. Ndofunga imo ndongoti vanhu vakuru kwandiri vashoma. Ndatikurei. Mani makuru manganise. Ndakazvarwa 1951 musi wa2 January. Saka ndana 70 point. Ndakazongobvisa zvindebvu nhasi mamwe ngada maona chakajaya kamuyena rese. Nhasi mukataurika ndinoita kajaya ikoko. Growing young. Kandabvisa so ndaenda ndatombofamba pamwe muri 30-40. Aiwa ndafamba. Ndafamba. Aiwa ndizvozvo sei uri kufara zvedu. Ndachida kunzwa zvakare kune dzimwe hama dzinenge dzabuda mukati meusungwa muno sekuru. Vekuti vakaenda kunze uko unoona vadzoka zvakare vachiti reception yatiri kunopiwa tabuda kunze haina kumira zvakanaka. Ndofunga vachingobuda gedha vanenge vakatomirwa nehama dzavo nzi vadzoka kavai vai batai homwe vadzoka vakomana vai ndofunga muri kuvaona vanogona kunge vachibuda vachidzoka zvakare. Poitwa sei sekuona kwenyu kuti hama dzinenge dzabuda mukati meusungwa dzinotambirwa sei kunze uko? Tanga tine mukomana akadaro anzi Brand Sango anga ari padeath row. Ndobva azopukunyuka 2018 papinda vamunangagwa akakona kugara nguva diki diki 2020 vachibva vabuda panze vanga vamalive. Takanzwa akubhega paredhiyo kuti handina vanondishengeta vanhu havadi kundiona nekupara kwandakaita mhosva. Kune vanhu vakadaro.
asi kunoku ndokunodzidziswa nhubu kunoku kunorangwa nhubu kunoku handiti uye ivo kana seni zvangu ndanga ndaenda kumusha handidi kuti ndimirire vanhu kuti vatanga kutaura kuti akauya uyoye anga ari kujeri uyoyo ndofanira kutoenda kwasabhuku nekumazichechi ndoti ndini uyoyo ndanga ndakasungwa zvakadai ndovaparidzira shoko zviri mubhaibheri imomo ana Joseph vanga variko ndovaparidzira kuti zviriko zvinowanika asi I am now a complete changed person. Ndaini ndakadzidza ndakafamba nebhuku asi ndasandadzidza ndasandaita asiko ndakuziva zvese zvazvikanakira tambira hama dzinenge dzabva kungonorangwa chete nemo musara umwe ichidzikama munhu anenge aenda kujeri kune vamwe zvoshuwa watototsura vachipanana madhesi kuti pakati pakafa goridhe ngatinorova asi tinovatsura vachitsurika kana waenda kumba chete kaunopara mhosva iyi yaukapara handiti pane dzimwe dzokuti munhu andoti ndakapomerwa zvishuwa dzekupomerwa fanira dzana repis dzakawandisa dziriko dzakadaro saka kurudziro yangu ndekuti vanhu ngavatitambire because nenguva yandagara kunoku tadzidza zvinhu zvakawandisa experience the best teacher ndakandosvika kundogona kutsurawo vamwe kuti shamwari zvari kuita izvi kana ndakadzwa munhu aita kuti iwe ndogona kunokupikira chero kuti shamwari hazvitaurwa zvakutaura akuendwa kwakaipa nokuti hakuna chaunobva wakabata kune vamwe nyata hawakudzidza asi tine vamwe vakutoita nezou munomu tinavoka munomu vakadzidza chikoro ichochichi saka ndikuti inini vekumba ngavatitambire zvakanaka havasi vese vanonopara mhosva tichida kupendera baba ndinoda kunzwa mashoko enyu ekupedzesera takatarisana nehama kune dzimwe hama dzedu dzatinobatsira muzvinhu zvakasiyana siyana ndazva muchiti pane hama dzangu dzakatondipandukira idzodzo vana Judhasi vakazopandukira Jesu imi makatopandukirawo zvakare nehama dzenyu chaidzo zvichida futi nemudzimai wepamoyo wamune marora muchiti aiwa ndiye mudzimai wangu amai vechive vana vangu zvese akatota zvinhu zvangu anzi ari kuepweti vari kubika sadza kwavo ovhaspiru unonzi kubhusta asi handiti ndakamuregerera ndotomunamata nemwari kutungamirire mwani ndine unyasha dai zvaibvira yanga ringore kusaziva dai zvaibvira mamupenyerawo akuziva yakunamatai mashoko enyu kuhama kana kuti kune vamwe vanhu vakutotya kubatsira hama nekuti unogonondesa munhu kuchikoro mangwana uzomuka wachiti wabata mwana wangu chibharo kana kuti wabata mudzimai wangu chibharo mashoko enyu takatarisana neexperience yese yamakasangana nayo kuti muzosvika panzvimbo ino nekuda kwehama dzinosvika pakupomerana kana kusvika pakunongedzerana kuti ndiwaita izvi pasina chaunenge watadzira munhu mashoko enyu takatarisana nehama ndekuti kudii tichipendera chirongo chii hama dai dzaregedza kuita pfungwa dzakafanana idzodzo mukama muri kudaro seni zvangu handiri kuda panze indakavaregerera hazviri kuti upenyu hwangu waguma akapariswa izvi aiwa zvina mvura yakanaya gore rineri handiti painoerera napo ndopaikamboerera napo gore rakapera ndopainonoerera napo futi ndine project proposal yakakura yekuti tichanotanga chikoro chihombe because zviri mandiri zvaitika saizvozvo ndichangoramba chimwabatsira chete asi vaifanira kubatsirwa niri panguva yese ndagarai pano vanhu vakatodisadvantage vakawandisa saka sane mwana wake because ndatomwana nzvimbo nyadhiri kuti atiti akatodisadvantage ariko atotonzi akarorwawo nemumwe murume ari kantonwawo zvako wakuruzevha kwadandara kuyako atokanga wayo dana andiripo mumwe wacho atonzi akarorwa kuna bhiridha kunobhindurako dana andiripo inini ndaiziva value of education kunyange angati foira hake mamwe ndaimudzikurira supplement saka chido changu changa chiri kusumudza dzinza nemwana wandi kutaura iyeyo akazomutora kamufana wangu ndasungwa ini mwana akatozoenda kuna baba wake vana vati chaukasungusira hako munhu iwe zati mwana wandi wako amai vake vaiva vakazobva kumurume uya vachibva vadzoka kwaari nonzi vanzi vari kugara vese pamanheda
vane bottles permanent cross pump same papa vakugara vese ndakunoko zvamungadobatsirwa nazvo nemhuri yezimbabwe takatarisa nepamuri kugara kunoku zvamungade kushandisa zvamungade kana pakuita mabasa enyu emaoko aya chii tichipendera nhasi vana vezimbabwe vakwanisa kutotsvagirwa mumabooks nebatsiro hama dzangu dzinobatsirwa maexercise books nemapeni ndozvandikangonyanyodaizira izvozvo kana pane zvamungadiko zvekushandisa zvingava kupfeka bhutsu kana chii zvamungade kushandisa sipo mukudziwana anenge angodawo hake anogona kubatsira kana abatsira futi ndinozoonawo asina kune vamwe nomupawo futi kana zvangu zvinobva kumba zvacho kana sipo ndopawo futi vasina unongonyazonoti uyu anenge akarambwa nehama zvotobva zvazodaro mukomana anaitaurawo kuti ndakadzidzisa mudhafu ndichamudzwa futi iye kuti paakadzidziswa akabatirana nomuti anogona zvokubata zvezvi mukomana anonzi das metavhore tichamunzwa iye kuti sitera akatipiwa nababa here anoti masta vevakomana emukati emumastreets aiwa tinotenda baba nenguva yamatipa muzora nhasi tiri kushuviraiwo rombo rakanaka kuti pamuchasara zvakare patichazokuonai pane chimwe chirongwa zvakare tinge takudzokawo nemari zavo aiwa kune vada kutenga shumba idzi kune vari kuda chakati tichitaura zvakare nanani I do hope turikona kusangana panzi sezvimati munomboenda kukomurewa tokona kusangana indogona kukanganwa isi ramba makanicherechedza nemaparo ari kuitika nezvimabasa zvatobata munhu zvakanaka posi paro rikunzi rikonzita good behavior handina kana kusipisa kana waned rangu aiwa right rakachena pakuti togona kubatwa handiseri tichafamba sei mai manje rambai muchingonamata mwari ndimwari wakanaka napurezidendi watinavo pari zvinhu zvavo vane chiedza ndiva ndichazimwe chimana kana ndichinge ndabuda kuti chindipiwe munhu wakanaka nechitracto chakati ndinoshandira mhuri tichatozosangana kumuchinjike zvakare mazvinzwira mhuri yezimbabwe vandikagara navo pano ndimukoma Bernard kana kuti baba vangu Bernard Chiwenga vandanga ndichitaura navo vachinditsanangurira maitikiro akaita nyaya yavo mhosva yemedha yakazoita kuti vapinde muno mukati mejeri tiri pano pachikurube maximum prison patataiwa regai timbovashanyira timbonyatsononzwisisa kuti zviro kwazvo vari kudyere sadza rine simende kana kuti manyepo ejeri rataiziva kare richida jeri raizikanwa nana sekuru vedu ndofunga manzwa maitikiro akaita nyaya iyi kana kuti mapindiro akaita vachiwenga mukati mejeri asi chavakumbira ndechekuti kune dzimwe hama dziri kunzouko ngatibatiranei pamwe chete kana uchiziva kuti une hama yako iri kurarama iri mukati meusungwa zvakakosha kana kuti zvakanaka kuti mupote muchishanyirawo zvichida ndangariro dzinomboenda sezvo vataura vakati inini ndakurarama ndiri mulifers ndakugara muno asi nekunaka kwaita nyika ndinogona kuzobuda isu tichivashuvirawo rombo rakanaka kuti chatozosangana navo kwamurewa uko kumuchinjike vadzokera zvakare pabasa ravo reheadmaster ndofunga manzwa kuti rakanditeera kubva kumuchinjike uko rikavatera kumudzi rikavatera zvakare pano vava nechikoro vakubatsirawo avo dzimwe hama dzedu dziri kurarama dziri mukati meusungwa dzinenge dzakaperera chikoro panzira ndo vakubasa basa iroro rekuvabatsirawo kuti ramangwana ravo rigova rakajeka zita ndinonzi Elizabeth Nyagudo tichiti chisarai kana muchiriona titambire komori yezimbabwe tinokumbira mumwe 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 mukana komori yezimbabwe tinokumbira mumwe mukana